Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Our family, we are doing our things. It started to get us to the sugar. And we're going to skip Munaida vanhu angani love nevanhu ende chinhu wana mshuwa chandokwanisa kutaura oneside munhu aipamunisa mukaka mateva chauyoona chobenzepla ipo kuti zvichabude anga asina munhu wekuti neba igarira panze so you find kuti kana munhu wese wakatarisa izvo zvati picha rako aputa oinani nasoja love pese pangati kudai before iza zvasiyana pane musiyano wazvingonazvo kuti soja love angari munhu achikurudzira saka pane imwe saidi vanhu vachizoona kuti maybe munhu angagarawo munhu wekuti anenge ane maproblems ake so saka patime yatindakatarisa kuti maybe yamuudza music ngori kumba muchasati maybe nenzira kuita muchinjira maybe ngoma nzira kuita kumba pati zvine zvinange zvikaomera munhu anotoitawo stress wose vamwe vanhu dzakamusimbirirawo at the same time muda kuenda kumashow nini paitawo maproblems machallenges avayo kuti shuga dzaikona kuti dzakakwira but fight kuti atongokwira pastage oimbawo maybe 30 minutes or so ndopanhu panobva noti asoja labva atidyira mari chichi but ainge achitofaitira munharawadisingirina achitambirika izvezvi ndo pandakutozitambira ndichitoona nanyaradzi vari panapa ndara ndingiri tabva kure kure ana jongwe kuna pesa avo jezi hapana shora jalafu ranga asingarekodhi zvekudaro mukomana aifarira akaita zvainetsa nevamwe aitora mavhidho aitifunira achiregeza achada kunaa saka pazvikuti zvatangira papi nasotisananguriratangira kwandiri mukomana akanzi akaenda pafitwa asisatauri atisa mukomana doko akaita pavamunza pachipatara akashaya kuti ofonerani kana yanzi akatotaura kuti mvura yasati yambonaa zvinai asati aenda pakuitika kuti chii before saka unongoziva zvinhu zvakadaro ini maonero andakazvita munhu aya anenge aitoziva zvichiitika kwaari kuti nguva yandavei chimwe chikuitika nesong yaya akazoimba yaya ndingirinonzi yandi ndadzoka kusong iyo ndzaudaro ndingirikuti kana ndava wesana colors vakasimbisa sochida kuziva soja love tirira masotaura nezvekana nandafa paitotaura kuti ndikubuka guka paitoreve soja during the course of the month pane pakamboita critical pakamboita problem
Soldier Love it was on and off. Kwa hiyo anompopo ritino taiti mabasa saka ishuga kuti transponable saka taingotatizawo nemarwero acho kuti ndo shuga yezve inomboita inge yamusimbira ngazvidani inde yaingotorwarawo 1 or 2 days mangwana atoita kuti akarwara seanautanga kurwara aitoramba enda kuchipatara aitorikavhari zvaingoramba postmortem yaitwa ndo zviri kutofambiswa kuti vaone kuti zviri kutofambiswa mapepa azvo zvese zvingeitwa saka patone urongwa hwaperi sofa takangomirira postmortem ikapera then kana takwanisa kureceiva baby then we start from because mhuri yezimbabwe inenge ida kuona zvose kuti zvii kufamba nekuti vanhu vese I think wese social media yese yakazara vari kutaura but havana kana clue yekuti zviri kutangira pa but ndofunga vachatanga kuonera ipapo kuti zviri kutangira pavhiki ipapo mutauro sezva muri kuziva munongozivawo machivangu mugaro wazvo saka vamwe zvinogona kuita kuti vanhu kuti hativakuudza information neino feminine ichitiko kuti chanonza kuti pagofamba zvizhinji tomirira kure sitechingotera mashure kama waidina Soldier Love wakatangira mustreet kuseenda kumberi kwehama dzake blood speaker than that taurawo tusaura nopinda ukava but tinotera mashure nehama thanks ebuya mamaita seregondo totenda kana nesu totenda vamaita basa mani hapana here ane namba muponere ziso regondo hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba akabuda offside nezuro pane maseleba akabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita